Locadia, you're the first one. Hello. Please try and share the live. Ngati share live. Nasi tina advocate chilaku unravel the Marriage Act. Taga ima ma DOZ motaga nana ashao. Tawana munu anonyasoti udza zviro kwazvo nasi. Tag someone, tag DOZ mutage ashao. Tinyatsonzwa full information nenyaya yemutemo zvachose. We have got a special guest tonight who has availed herself to talk to us. Advocate, I can see you. Thank you so much. Christine, my day. Hi, how are you? Samantha, how are you? Maita, how are you? Tag someone. Tisasaririre. Tine mazvikokota nasi. Wokunyatsotiudza kuti musuya mainyeberana mukuti handizvo. Saka musaregere vamwe vasinganzwe kuzvinzwira. Haikona kunzwa chachimunya. Haikona kunzwa kana chachimunya. Chida tingangopa advocate mukana wekuti muite call in and ask nyaya dzenyu kuti dzakamira sei pertaining Marriage Act. Ingabo, how are you? Maphosa, how are you? Tariro nyika dzino ndeipi. Martin Chitsa, how are you? I'm doing good, Mr. Chitsa. Say. Please tell someone that we are here to unravel the Marriage Act. Not zvataita urira namusuya. Ruramai, how are you? Bianca, hanzi hey, Auntie Selina, uri sei Bianca? Ndiri right zvangu. Uyaiti tinzwe kuti chokwadi chaicho ndechipi. Kuti musuya taifoyerana here kana kuti taitaura chokwadi. We have got a special guest who is here to enlighten and teach us. Locadia ndeipi, Emelda ndeipi, wedu weshedzana ikane, musaite majeras. Zvanenge madioz eti akangozara pana kuramba kuti maashawo auye kuzonzwa nyaya. Musadaro asikana, muda kungoti madioz eti tinzwe tega. Shedzai ana ashawo futi ana ashawo shedzai madioz eti. Tina ndeipi. Muri sei guys, how are you? Tafadzwa ndeipi. Tinenge ta sizable number. Vamwe vanozozvionera pamberi. Let me welcome you to the program. It's a Tuesday afternoon to me. Most probably where you are, it's a Tuesday evening or probably a Tuesday morning, depending on the situation where you are located. My name is Auntie Selina. I hope I find you all well. You remember some 2 weeks ago we did a topic here, Marriage Act. Tikango discussa pachedu isusu Marriage Act. Tichita maringe nevoice ratakenge tanzwa mumwe mukadzi achidzidzisa vanhu musvondo. Tikamhanya nevoice iroro, and then after tarinzwa we deliberated on that voice. Tichiona ma-advantages hapo pertaining Marriage Act, ma-disadvantages hapo. Vamwe vakauya nepfungwa dzavo dzekuti tinofanirwa kuita ma-prenup. Vamwe vakauya nepfungwa dzavo dzekuti tinofanirwa kuita ma-trust. Because when we listened to that audio, inenge yanga nekakudzvinyirira stereki, especially kuna ana ashawo. For those that don't know vana ashawo kuti chii, ndo vaya vakati I do vakachata, ndo ana I'm a daughters of Zion, ndivo vaya ana I do vakachata. And then ana ashawo ndivo vaya vatakati musuya vakubvumirwa kudanana nevarume vevanhu. Ndozvo takataura musuya, asi we are yet to get the correct information from advocate vachitidzidzisa. Tichiti susu maashawo ndo vaya vakubvumirwa kupinda mu-relationship nemurume womunhu, asi vachizokwanisa kuinherita futi ipapo. Ndo zvatakataura musuya. Saka regai tinzwe kuna advocate
kuti taitaura zviro kwazvo here kana kuti taitaura dondo. Tashedza ivo yacho inonzi fulcrum. Vakomana, mawedzi tiri kumadzidza gore rino. Fulcrum yelaw kuti vazoniti enlightena what really is in store pertaining the Marriage Act yakatanga kushanda muna September. Advocate, ndipresereiwo ed. Ndipresereiwo. Wow, kana ndiri papa. Or let me, Advocate, ingondiitai hai mu comment section ndione kuti ndinokwanisa kukuedha here from there. Kana kuti requestai right at the bottom. Right at the bottom. Let me go to my other phone so that I can walk with you. Kuti zvinoitwa sei. Let me walk with you. Regai ndifambe nemi Advocate. Ndikuudzei kuti muno pressa papi. Okay, let me go on this live. Okay, Advocate. No. Advocate, if you go right at the bottom, panechi arrow so, pane comment, paunokwanisa kukomenta paya. I think kwenyu chingangoita chipepo button. Muka pressa ichocho, pane kuudzai kuti no, I can't invite you there. Muka pressa ipapo pane kuudzai kuti request to be in the broadcast. Right at the bottom pano comment wa apo. Muka pressa okay, I think okay. I'm adding you now, Advocate. I'm adding you. Wedwe changa iwo vamwe chizwe chakawanda kani. Musaite majerasi akadaro. I'm adding the Advocate. I'm adding the Advocate. I hope vanopinda because tinenge tichida kuvaonawo zveAdvocate. Ndiri kukuedhai. Requesta futi irungoramba ichiti added. Advocate request again. Irikungoramba ichiti adding. Advocate, may you please request again. Advocate, ndokumbirawo mu request futi. Gairigire kuti itirawo majerasi wedwe. Mukabuda Advocate, I think motombobuda mopinda futi mu live. Mukabuda mopinda futi mu live, you will be able to request. Motombobuda mopinda futi mu live macho, and then you will be able to request. Takamirira Advocate tinzwe kuti voice ratakanzwa riya ndere mazvokwadi here. Nekuti musuya, if you remember, ndichiti tagai kune vemutemo. I'm waiting for the Advocate kuti vabude mu live, vapinde futi vatange kurequesta. Ndichiti tagai kune zvemutemo. So many people wakangotaga Advocate nyari, Advocate nyari. Advocate nyari, Advocate nyari. Advocate nyari vakazoona live yapera vakabata SIS MELLY kuti ndaona chachimunywa, ndaona ndichingotaga. Saka tikati aiwa ticharonga zuva. I'm waiting for Advocate nyari. Ticharonga zuva rekuti vadzoke. Tongowapa mukana pasina chatiri kubvunza. Tichangovati heyo votanga kutaura ivo. I'm waiting for the Advocate. Wedu ngatishei live tidzidze takawanda. Tisazonyeperani. Ngatishei live. Tanga tadecide kuningirira. Phone call yacho, phone number yawo iri pa live papa. Phone number iri pa live papa.
kwako halazi hanzi add me ndokupi hanzi ndokupirai mutemo. Alright, imbomira tione kuti vakwanisa kubuda here. Advocate, budai mulive, kutobuda zvachose motanga kupinda futi and then request. You are here, can you actually request or button rakuramba? Ndaona kuti varipo, ndirikuona kuti advocate varipo. Vakomana, kusaziva technology uku kunonetsa. Gandiona kuti pane vanhu varipo apa varipo here, nditry futi. I'm just checking if she is there. Ndaita blunder because we wanted it to be live, saka andina kutora phone number yavo pane imwe nikirikini. Ngatiidai on. Let's do it this way. Advocate, ndifonereiwo pa. Can someone write this number, please? Kana kuti number inosimboitwa phone in, has anyone got that number? Ndavaona vapinwa, but inini handizive kuti kana vapinwa ndinokwanisa kuvaedha sei. You flagged me in a you flagged me. Someone was trying to tell me kuti muripo. Someone was trying to tell me kuti muripo. Kana kuti advocate ndinyorewo number yenyu ipapa if you don't mind, so that I can store it here. Advocate ndinyorewo number yenyu apa so that ndaita blunder. We had actually prepared for her to come and join me on this live. Ndoidiko. Ndicha zvokuita seiko. Okay, I think I will have no choice. Ndikatombodzima so that I get a number. I can see you are there, advocate, but I can't add you. Musina ku request. I cannot add you. Musina ku request. Oh, you have requested. Sorry. Let's try again. It's saying adding. It's saying adding. It's saying adding. It's not allowing me to add. It's not allowing me to add for some reason. Itai avapina abvise mira. Okay, I've unpinned the comment. Let me see if I can add it. I've unpinned the comment. I'm trying to add it again. I sincerely appreciate it. Yeah, Jaram. Let's do WhatsApp call. We can do WhatsApp call, but problem yanda nayo is phone number yenyu iri pa phone yatiri kuita live iri pa phone yatiri kuita live, unless SIS MELLY varipo here. SIS MELLY varipo here. She could actually give me number ya advocate. She could actually give me number ya advocate, because ine sort of tandiziwe. Pana anoziwa number ere yandinouser kana ndichifona, please. Pana anoziwa number yandinouser ere kana ndichifona. Vandinyorera comment section, or else I'll have to. Okay, let me go and find the book. I have no choice.
I'm sorry, Nas. I'm never this disorganized. Okay, advocate vanyora number yavo. Advocate vanyora number yavo. Let me note it down so that I can call here. Okay, keep it 00263. Okay. Number one. Yeah, I'm so disorganized. I do apologize, honestly. I do apologize. Okay, let me start again. Keep it. 772235 130. Please bear with me. Number yavo. Okay, let me do it this way. Create. Save. Okay. Rega ndichienda kuWhatsApp ndione kuti ndinokwanisa kuvapika here advocate. Bear with me, please. No. Okay, ndavapika. I've picked it. Okay. Let's see if she will be able to join us. When ndiregerere you. Yebo advocate Makadi, sorry about that. A bit disorganized today. Okay. Takwanisa kubata advocate Nyari Maphosa. Let me take this opportunity, guys, to apologize. Nekubata nekuita disorganized kwandanga ndiri nhasi. Tina advocate ndiri kunzwa karuzha kubackground kwenyu. Okay. Ndofuka mune imwe live. I need to come out of the live. I need to. It's okay. I'm here and I'm off the live. Okay. Nhasi taita rombo rakanaka rekushanyirwa pano papage pedu paSIS MELLY's diaries naAdvocate Nyari Maphosa. Ndivo the fulcrum velaw. Vakabata SIS MELLY vakauya kwandiri vakati live yamakaita iya. Advocate vari kukutsvagai. Vakanga vakatagwa palive iyi. Haikona tichifambidzana tichikurukura tichinyeperana ipapo tichitaura zvimwe zvekunyepa. Vakati aiwa Aunty Selina, ndaona ndatagwa. Manga muchitaura nezvinhu zvinoitika mufield mangu zvandinobata zuva nezuva. Ndinogona kuuya ndikaclarifya Marriage Act yakatanga kushanda muna September of last year. Advocate Nyari Maphosa, tinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Thank you, Aunty Selina. Makadini for the way. Hello, everyone who's live, who's online. Hatidi kupedza nguva nekuti tane mazuva chingoti tapinda. Advocate vaita busy kana kuti Aunty Selina vaita busy. Advocate, pane nyaya yeMarriage Act yakabuda muna September. Tanga tichikumbirawo kuti mutiparurire zvizere pamusoro peMarriage Act. Nekuti isusu takaibata, tikadiscussa mukusaziva kwedu, tikaonesana. Marriage Act. Chiri Marriage Act nyowani. All right, Aunty Selina, I think I don't know how much time I have,
but I would really want to explain everything, so that it can be understood as simply as possible. Tiri pano advocate, kana matombotipa mukana nenguva yenyu kudai, hai zheve tinadzo tinoteerera kusvikira mapedza kuexplain. Thank you so much. Saka tongoti vese, I think Auntie Selina, you can be checking my questions because I'm off live. Okay. So okay. I think let me start from the beginning. Ndotanga nemutemo before the New Marriage Act, right? Then tozona kuti saka chii chakashandurwa ne-New Marriage Act. Okay. So to start off with, we have got 2 marriages which are recognized at law in Zimbabwe. This is before the New Marriage Act, I did it. Okay. The first one, in on the chapter 511, kana kuti yaisimba chapter 37. And ndo yatinoti monogamous marriage. Inoreva kuti mukadzi 1, murume 1. Kana tichiti mukadzi 1, murume 1, zviri kureva kuti hapatendedzwi kuti masungirana kuti iwewe ndiwe wega uchava mukadzi wangu kana kuti iwewe ndiwe wega uchava murume wangu. You are not allowed to contract with any other person. Hakusisina mumwe achatenderwa kupinda mumarriage yenyu. Saka kana kukaita boyfriend, the husband can sue that boyfriend. Number 1, kuti wandirwadzisa nekuti watora mudzimai wangu handitika. Number 2, you have caused, you have taken away the affection, mahugs ayandapiwa kudai dzoka kumbana 7 kechida kudzoka na1 handisisina murume pamba, essentially, kana kuti handisisina mukadzi pamba, depending kuti ndeupi ari kucomplain. Okay. So iyoyo inonzi you have taken away my consortium. Ndoshongoti kuwirirana kwedu nenguva yataispenda nemukadzi wangu nemurume wangu, I'm no longer enjoying that because of you. Saka ndiri kukusungisa. Ende chimwe chacho ndinoti wandirwadzisa moyo inonzi contumelia. I'm just in pain because munhu wangu ari kutarisa mumwe. So you are allowed to sue that person for damages. Ndokunge muri pachinyi monogamous marriage inonzi civil marriage. Mukadzi 1, murume 1. Sorry, this one is registered, and it's always registered in a certificate. And I'm certificate rachona rinenge rakati place yemurume neplace yemukadzi vari 2 chete, koita mawitness. Then toenda kune the second marriage which is recognized in Zimbabwe. That is the registered customary law marriage. Ndo iyaya yainzi 238, chapter 238 ikazonzi chapter 507. Iyi ndo iyaya inobvisirwa munhu fuma. Mapedza kubvisirana fuma, moenda kwamagistrate mondoti tiri kuda kuregister muchato wedu. Vachakubvunzai kuti kwakabviswa here fuma, rusambo rukaita mari. So they want some witnesses from dare rakatamba nyaya yefuma. Vakaona kuti shuwa imimi makatobvisirana ende mukawirirana kuti vanhu vachindochata, wobva vakupai certificate rinonzi the customary law marriage, inokupa registered customary law marriage. Certificate iyoyo andiselina muchaona inenge ine nzvimbo yemurume kuti there is a place where the husband is written, but uko kumukadzi hazi 1, vanopa allowance ye more than 1 wife. Saka you are allowed under customary law to marry as many women as you want, as you can look after. And it kana zvadaro, that marriage inonzi potentially polygamous. Saka iwe kana uri wemukadzi wekutanga mukando register under the registered customary law marriage,
zvinoreva kuti uri kubvuma kuti ndini ndanyorwa ndiri wekutanga, but pamberi apo baba vakazofunga vanogona kuzoroora mumwe munhu, oita wechipiri, kwauya wechitatu, koita wechina. You are with me? Tiri kuzviwa. All right. And then, so that one is the registered customary law marriage. Then it's not the customary marriage. Then it's not the civil, which is one wife, one husband. Tochifamba manje. Toenda kune rudende rweZimbabwe, a lot of people vane inonzi unregistered customary law union. Munotoona kuti vanoti union because pamutemo they are not fully recognizing it as a marriage, so they won't call it a marriage as long as it's not registered. Vanoiti union. Alright. Isusu kumaloya tinoita abbreviate tichiti UCLU, unregistered customary law union. UCLU. Ndo iya UCLU. Ndo iya ye vanhu vakabvisirana pfuma asi havana kundoregister. Maibata nyaya. Okay, got you. And that's a lot of people in Zimbabwe and beyond. Vakangondobvisirana pfuma but havana kudini, havana kuzondoregister kuti either ati ndiri kucivil kana kuti ndiri kucustomary. Okay. Saka inongotorwa as if it's a custom. In fact, it is a customary a union. Saka iri kudivi recustomary. It means it's also potentially polygamous because it's customary. Okay. Saka ukabvisirwa pfuma ukasandoregister kuti ndiri kuda civil, taakuita muchato wecivil, handitika it's just obvious kuti uchadini i-customary. And the customary law is the one that governs your arrangement. Kozoita vechi4, I'm sure you see it is being watered down. Vechi4, it's not necessarily recognized. Inonzi ndo yatoti living in kana kuchaya mapoto, and that arrangement iyoyo and Selena is definitely not a marriage. It has never been. Well, living in is not a marriage. It's not a marriage. The law is not confused. Haingasori chikunetsei kuti ndemdo register tiona kuti civil ere kana kuti customary ere, then yozoti vaya vasikadi kuroora chumba kuti ifti makarora. Hakuna zvinhu zvakadaro. Okay. So kana mchichaya mapoto muri vaviri handitika, you are an unrecognized entity at law. Entity unrecognized. Absolutely unrecognized. Tongokuonaiwo muchiita zvamunoita ikokoko. You don't have any rights whatsoever. Problem inozouya andiselina ndeyekuti vari kuchaya mapoto aka vanozosvika pakuramba, whether vakachaya mapoto for 6 months kana kuti 2 years kana kuti 15 years, they are not recognized as married. But pavanozorambana manje ndopanotanga kubuda magokora manje neminzwa nenyanga kuti ndindakatenga fridge iyi, iwewe stand iyo ndakakubatsira, iwewe imba iyo kana motikari iyo, that was my car, you were using my car. Vanhu votanga kunetsana pakurambana. Saka what the law would do at that point, they would just take that arrangement as if it was some kind of business arrangement. What alright, ngatichiona apa pakurambana apa ndiselina munasokupabata. What, okay, we are going to look at your arrangement as if it is a business venture. Saka takuitora as a partnership. And yainzi a universal partnership. Kuti hamuna kuroorana, hamuzi company, but you were putting in money together, muchitenga property. Saka koti yakuchitarisa kuti okay, how do we dissolve your partnership so that no one benefits,
nesimba romwe munhu. Saka ipapa mutemo anti hausi kutarisa the moral side of life. Nekuti ndogara ndichiseka kuti panogara parliament paya vachigadzira mutemo havatangi vavhura bhaibheri. They don't moralize anything. But what the law is there to do is to say vanhu vaviri vanetsana tovaenzanisa sei. So there is a principle in law inonzi no one must benefit unjustly from the strength of another person. Got you. The principle of unjust enrichment. Saka kana iwewe ukati wakufamba nebenzi, ini ndiri ndakatenga benzi, ndisiri kufara nokuti ukufamba nebenzi yangu. Panobva papinda nyaya yokuti dzosa benzi yangu, because why are you benefiting from benzi yandakatenga? So in the same way, kana vanhu ava vaviri vorambana, koti ichati saka akatenga fridge ndiani, uyoti ndini zvonzi tora fridge yako, kana ikostand takacontribute 50-50. Then koti inoti saka stand ngaitengeswe mutore 50-50 kana kuti can one person buy the other one out, so that no one is prejudiced, mumwe munhu achibenefit. So that's what happens kana vanhu vachichaya mapota pamujusti. Ndiri kupinda hapo nyaya yachona slowly kuti vari kuteerera vanzwisise. So tabva ipapo handindatsanangura nyaya yevava vari kungogarisana ava. Zvinoitika futi handiselina because muZimbabwe maita a lot of brain drain. Vanhu vachibuda, tongoiti brain drain, but tikubvira hedu kuti vanhu vari kubuda muZimbabwe ende vakabuda vakawandisisa vachinda kune dzimweni. A lot of people were not able to take their families with them. Saka mwana achigara kuno achitumirwa mari ende vakataka kuita sterect madzimai kuda vaenda kunoita nursing or mamwe important anoti mabasa anga achidiwa kunyika idzodzo. Saka zvaitika kuti ari ikoko aitotumira mari kumba, handiti kuti tengai stendi, vakisai, tengai zvakati zvidhina kudi, baba vachitori kuno vachitovakisa stendi zveshuwa. Asi those are financial arrangements between a couple. Vakaroorana kavana. But hazvina kumisa some ladies tongoti ku-UK kamuri from entering into other relationships. Iye akaroorwa handitika ende imba ichitovakwa kumba. Asi iye starts living in with a gentleman ari ku-UK weko. Whether that gentleman is married or not, apa ndingopa an example. Vanhu vave havozoti taakuda kuramba, handiti yosimuka futi nyaya yokuti takagara tese 3 years tatoone mwana, vamwe vakatozondoti kwaane vana kwaane mwana. Kuno futi kuZimbabwe umwe munhu wofuti anenge asarawo, anenge ariko mari dzichiuya, asi iye achitogarisa nawo namarwei. Votoita 5 years vari kuno, vachituma imba, vachitumira mapicture kuti tiri kuvaka, vachitumira mari yemba, zvichifamba, but umwe nemumwe ane wake ari kumuchengeta kana kuti waari kuchengeta. And while they are in those situations, you know how it is. Kana makungogara mese, obviously kana muchidya masiriwo muri kudya mese, muchato-organiza kuti alright toshandisa mota yako, kana kuti iwewe ndo unotenga magrosari nichibvisa rent, ma-arrangements anenge achiitwa nevanhu. Nyaya inozosimuka pakurambana. Alright. Regai ndimbotifambe nenyaya yachona so that tonatsonzwisisa. So, kwabva kwauya mutemo munyuwani ushu, handiti. Mutemo munyuwani wauya uri kutaura pasection 41 kuti pane chinhu
chinhu chinonzi civil partner kana kuti civil partnership. Tobvunza kuti iyoyo civil partnership mukaiverenga iri kushandura chinyi pamutemo wanga uripo. Toona kuti chekutanga sorry ndoda kungotora kuti ndinatsokuverenga muchinatsokunzinzwa. Okay. Alright. Mutemo uyu wakabvumidza here masmall house? Ndomubvunzo wokutanga. Number 2, mutemo uyu wakati here pfuma haichabviswi? Ndochechipiri. Mutemo uyu wakati here hakuchasungiswi maboyfriend namagirlfriend? Mibvunzo iri kutsanangurwa nevanhu handitika. Chekutanga toti hapana mumutemo munyuwani uyu wakati masmall house akubvumidzwa. There is nothing you can read through even the whole act. My small house cannot coexist with a civil marriage. It means the law would be confused. Kana mutemo ukati, are you contracting under the civil marriage yekuti uri kuti ndichambira namukadzi wangu 1, iwe woti hongu, mangwana mutemo woti asi unobvumidzwa hako kuita vamwe vakadzi? What kind of confusion is that? Takutozviona muchitaura iko zvino kuti takatenge tiri confused pataidiscussa izvi zveshuwo. The law is not confused, and Selena. It cannot speak one word. It can't blow hot and cold in the same breath. Kana ichitoti masainirana kuti it's a civil marriage. Iwewe une mukana wokuti ndoda customary marriage. Hanzi dzese dziri registered. Ndizvozvo. Wasarudza civil. Kana ungoshida kuita vakadzi vakawanda, enda customary inokubvumidza. Yeah, customary number 3 yatataura. Iyo number inonzi 238. Yanga 507. So if you choose kuti ndiri kuda kuita a civil marriage yekuti mukadzi 1, murume 1, the law expects you to take that commitment seriously. Okay. That means kana mango contracted that kind of marriage, you are not allowed to have other women or other men being part of your arrangement. Okay. Zvinoreva izvo kuti mutemo wokuti munhu anogona kusungiswa kana ari girlfriend kana kuti boyfriend hausati washanduka. It is still intact. Alright. Toenda kunumber 2. Murume aita girlfriend, apa tiri kubvirawo kana mukadzi aita boyfriend, but tongoti murume aita girlfriend, ndichinge kushandisa mageneric terms. Murume akaita girlfriend, achipota achipua, iye achigara nemukadzi wake. Let me put it this way, iye ari kugara nemukadzi wake, handitika, asi ane girlfriend kuma-avenues. Wakatengera flati, kuda nemota, kuda vatori nevana vaviri vese, asi iye ari kugara nani? Nemukadzi wake. That girlfriend is not a civil partner. In fact, what I can say is about 98%, I'm sorry, but that's more seriousness of what I'm saying. About 98% of girlfriends are not civil partners. They are not. Ashawos, are you listening to this? Okay. They are not civil partners because kuti court izoti arrangement yenyu yanga iri civil partnership. Ndoku makagara mese semukadzi nemurume day in and day out for a reasonable amount of time, to the point yekuti manga muchidyidzana, muchibatsirana, muchicontributor to a common household together. Okay. So a civil partner, munhu ari kutogara nemunhu day, every day. Say example yandakudzai kuti ini ndiri kuno
kuda mukadzi ninanzani murume ari South Africa handitika asingauyi kuno totoita nguva yakareba tisiri tese handitika ini ndichigara nemumwe munhu kuno. Only under those circumstances can the court then say maybe your arrangement was a civil partnership. Kana pasina kugarisana every day and the act inobva yati on a genuine domestic basis kuti tichitotarisa tinotofungira kuti ndonga babavo namai avo vakatoroorana chete vanotogara vese vanotoonekwa vachibuda mangwanani every day for 6 months, for 2 years, for 5 years. Hazviiti kuti uite civil partnership iwe uchigara nemukadzi wako. So ndosaka ndichiti ma-small house are not civil partners. Hapana pavakambopiwa mukana wokupinda munyaya iyi. Alright. Okay, let me just move on a little bit. Ndoti munhu anotaura kuti this is a civil partnership or it is not is the court. It is not you. Ruling. So ndoine ruling iyoyo ende kana koti yakuita ruling zvoreva kuti vanhu vaenda kukoti kundokomplaina vachidetsana nenyaya yeproperty pakurambana. Okay. So nyaya yekuti munhu is he or she or were they in a civil partnership, it's that question only arises pakurambana kwevanhu, inonzi dissolution of the relationship kana kuti umwe wacho akafa. Alright. Saka kuna munhu anofamba achiti inini I'm in a civil partnership with who? I mean, no, it's not a recognized arrangement at law. It's not a marriage. It's not anything. But the court only steps in panorambana vanhu, and the act actually specifies kuti upon dissolution ndopega panongobvunzwa kuti tikatarisa magariro evanhu ava tingati here vanga vari mucivil partnership in order kuti koti itaure kuti vanhu vachadivhaidha property sei pakurambana kwavo. Right. So it's not a living entity. It's not an option yekuti nini hangu ndoda kuitawo hangu civil partnership handidi kuita marriage. At law, either you are married or you are not. Oh. Handisi muri kuibata nyaya iyoyo. Saka munhu angatounza nyaya kukoti usually ndicivil partner kana kuti ndiyani ameno, but anenge achiti munhu akuenda kati akurambana tongoti nini ndichigara kuUK ndine vamuboyfriend vangu ikoko ike zvino ndaakudzokera kuZimbabwe kumusha, saka hazvichaiti tirambe tichidini tichifambidzana shamwari. Ipapo pakurambana pakusiyana ipapapa munhu anenge oti but wakuenda kaiwewe but toita sei akaunti yangu ari muzita mako but ndaisawo mari yangu imomo saka ndoda mari yangu. Kana kuti tati nemota mbiri zvamira so, kana kuti takatenga property zvazomira se. Vanhu vokona kuwirirana pakurambana. That's when you can go to court and say ndiri kudawo kuti ndibatsirwe nekoti ichienzanise. Alright. Okay, and Selina, I'll give you 3 examples which will help to understand this. That are at my small house, the majority of them cannot qualify as civil partners. They are not. Yes, you say so. Okay. Ndozokera ku Uklu. Ndambotaura unregistered customary law union. Yes. Union. And that one, from my looking at it, it seems to be the first thing that qualifies as a civil partnership. Okay. Munhu atobvisirwa fuma asi haana chitupa chemuchato. Okay. Havana kundoregister. Yes. And what happens, because the law just follows our behavior, so that inongoenzanisa vanhu and tries to avoid too many tussles. Saka mukadzi anenge akabvisirwa pfuma and Selina anorambwa sei according to what you know? Anopiwa gupuro oendeswa kumusha kwavo. Anopiwa gupuro
You see now. Saka imagine mukadzi akabvisirwa pfuma ogara 25 years mumarriage. Marriage according to custom, but remember at law it's not really a marriage, but it's a union. Because I'm not registered. Yes. Saka ukapiwa gupuro iwewe. Zvanzi enda kumusha kwako. You can already tell that that's an unfair situation. Because she gave 25 years of her life to this marriage. Probably vakatoita vana vatopedza university. And they were, to all intents and purposes, they were a married couple. As we know, vanhu vakangobvisana pfuma vakandoperekwa, vatori vanhu vakatorona. Yes. But the law does not protect her. Anopiwa gupuro nini? Asina kana chinhu kapamwe. Asina kana chinhu chaabata. Kana une registered customary, unofana kuenda kukoti kundorambaniswa. Kana une civil, unofana kuenda kukoti kundorambaniswa. Asi kana usina chitupapa, unopiwa gupuro woenda. Une uklu, unopiwa gupuro. Unopiwa gupuro. Saka nhamo yacho nairipo manje ndeyekuti uyu wegupuro uyu apiwa gupuro aenda, but she spent 25 years supporting this man. Anogona kuva asina kana nesendi raakaisa, because at law, marriage, the courts look at direct contributions tongoti dzemari and indirect contributions. Okay. Both ways. So mukadzi you might have contributed financially because maybe he and the teacher murume wanga ari kwaanga achishanda ari biriti. So they built their estate together. Yes. However, customary law allows you to pay munhu gupuro aenda. So what happens? Effort yemukadzi uyu simba rake nemariwo yake yaakaisa mumarriage ongoendera here nekunzi customary law allows that. Azviiti. And that was part of the reason of the codification of this act. Ndosaka vakatozounyora uri mutemo in an act kuti even though uri muuklu ukapiwa gupuro fine, ndokurambana kwevanhu, but you are allowed to approach the court and claim part of the estate. Kuti patiri kurambana apa, inini ndiri kudawo 50% because I contributed whether directly or indirectly, ndichiaina mashete emunhu, vana ndichigezesa, ndichibatsira nehomework, ndaichaira pamba ndichibika. All those are contributions, indirect, but they are respected by the law. And prior to this advocate, mutemo uklu, prior to this, kana muchiti vakubvumirwa kuapproacha macourts, prior to this, are you saying it was only gupuro and yaigona kutofaika loda, you couldn't approach macourts? No, but you could approach macourts, but mutemo wachona was not a common, something of common knowledge to people in Zimbabwe. Even lawyers didn't know. Yainzi universal partnership, kana kuti tacit universal partnership. Wekuti waibvumirwa kuenda kukoti, wondotaura kukoti yoitarisa sekuti it was a partnership, so zvivari kuchaya mapoto. Then the court determines what is happening, but why now it had to be written? Inyaya yekutoti even magweta mazhinji vanga vasingatozive mutemo uyu, because hauzi mutemo wanga wakanyorwa in an act. Wanga uri mutemo wataiziva isusu wekukoti kuti koti yakataura pakesi yakati, ikataura pakesi yakati. So it's an avenue which was available, but not everyone knew of it, and yet there were so many cases of that unfairness. Ndosaka koti yakazoinyora pasi. So that's another picture. It did not change. It just became public knowledge. But you don't have to go on a gupuro. You can approach the court and say, court, treat me as a civil partnership. Even though this is a you can protect my rights. Muchinditarisa as a civil partner. Okay. It did not change, but it became public knowledge. It became public
public knowledge. Unfortunately, public knowledge wachona wakaitika wakabva wamanyirwa pasocial media nevakaita emotional, uchibva wamanyiswa nemalegal experts vanoti malegal experts vakundotsanangura zvisizvo. But that law was always there. You were allowed kuti kana morambana musina muchatori registered, you could approach the court using yainzi tacit universal partnership. Ike zvinopa yakazopinda muact yakambozonzi civil partnership. Okay. So utori mutemo uri right ende unotoprotectawo vanhu vakaita seivavo vari pauku vangavorambwa vachienda vasina kana nechinyi kana nehuku zvayo. Zvino Rebecca wakurumidzisa kubvunza mubvunzo wako kauri kubvunza. Advocate vari kumboexplain. Okay, so then I'll give you another scenario. In fact, and I think that I'm going to pay the first scenario. They are a married couple. They don't plan on divorcing, but they are separate for long periods of time. That is one situation where people can form a civil partnership. And the law wants to protect but my garamese, we are not going to be moral about it, to moralize and say, in my bugaremese, Musnakurora, and it's quite out of the Sheshosh. Makurambana, good. Indiana Kaisachini, who contributed what Monotara contributed directly, Naka contributor indirectly, shows what I did. You were Toraji, put your twins on Salah. And that's what this law is about. So that was the first instance. My diasporans who have wives back home or husbands back home. Number two, ndatotaura iyema uku. Shaitovanetsa kuti vakwanise kuprotectwa nemutemo because they were married under customary law. So customary law is what applied. And kusaziva futhi I think I explained kuti kusaziva mutemo waigona kuvabatsira. But it was a few senior lawyers who understood about the tacit universal partnership. So the law said, no, let's codify it. That is a mutemo which becomes public knowledge to everyone. Okay. Then end up in a third scenario. This is a scenario of an example. There was a gentleman, Akarora, and I can't say names, of course. That's okay. Akarora in the Akarora didn't go. I think 1950 something. And it. Aurora 1950 something. Dokuba atatara anane mukadzi wake wekutanga. And Akarora chapter 37. Here is marriage, here one wife, one husband. Yes. Dokuba early 60s. Ndokurambana nemukadzi uya. Okay. Then mid 60s ndokubva awana mumwe mukadzi handitika. And because he wanted to marry this woman, akaenda kuhigh court kundokumbira divorce. Mazuva iwawo andiselina wanga vasingakwanisi kudivorsa munhu except kana paita adultery. Oh. Or some terrible thing chinenge chaitika handiti. Saka koti yengokubvunza kuti what are your reasons for wanting to divorce your wife? Did she commit adultery in this particular sense? She can say no. She can say, Saka, we are not giving you the divorce order. So the court refused for him to divorce. Oh. Saka, akaba arora akeruisho kundodisafuma shia. Yes. Still, which is not acceptable before the court because the court does not allow you to have both customary and civil marriage at the same time. Yeah. But ati mandirambidza uyo mukadzi akatoenda ende ndine munhu wangu akaroora saka ndandembebvisafuni. Akadzokera futi I think 1970 kundokumbira koti kuti adivhose koti ikaramba futi. Ndokubva azoenda later on in the 70s
Finally, High Court, no, but that's what you want, you can divorce, no, rampant divorce order. Okay. After that, no, Pamana appeal to Supreme Court. Appeal to Supreme Court, Mukazu appeal to Supreme Court. Please understand, they were already apart more than 10 years. Yes. We are to honor Vakutofamba Nemshawa. What then happens? 1980. And it's interesting. The Supreme Court overturned the High Court judgment. And nullified the divorce. It then nullified the divorce. Oh. So after 4 years, he was now married again. Saka akabamba siyana nazvo akaneta akati I've tried my best. Saka mukadzi uyu akanga angane muchato chapter 37. Anga atokumusha kwake. This man died maybe some 30 years later. And guess what? That woman who was the first wife angane muchato akabvawi akavanhu vange vatenga motikari dzavo vatenga mabusiness avo. Akauya akati I'm the surviving spouse. Saka zvero ati zvinhu zvese zviri pano ndezvangu because ndinzi nemuchato. You see nyaya iripo. Saka this woman anga aripo for the past whatever 30 over years kana kuti 40 over years handitika. What protects her? Because pana ane muchato and for sure zvinonzi muchato unonzi chinyi surviving spouse, but mutemo manje unobvumidza through this civil partnership kuti utsanangura kuti tozviziva kuti uyo mukadzi wokutanga anga ane muchato ende muchato haunambogurwa. But this man in reality was living with this other woman who was now carrying on the wifely duties. Vakatovaka musha wavo zvakanaka, vana vakatokura, vakatosimudza anonzi machine, vakatenga dzimba, vakaita estate yavo yakanaka. So we cannot disregard her, this second wife who are panapa. In terms of her inheritance and in terms of share yake, we are going to recognize her through civil partnership. She was not married, fine. She could not be married, but she was a civil partner. And that marriage, although it is a marriage, we are looking at it as a shell. Because I mean, that's not more than 30 years. Also, we are what the surviving spouse. So, situation through this civil partnership. We want a genuine domestic basis. I am the wife of this man and this man is my husband. We actually told you this is my wife and then I'm the husband. There must be something genuine about it. And it's really interesting. True, and Selena. Yes. Let me just read to you. Kana koti yakudetermine kuti was it a civil partnership or was it not? And these are the things that it looks at. As you know, Tarisa, duration of the relationship, kana small house, yakadana munhu chero 6 months, chero gore chayo munhu akafa, you can't say I was a civil partner. And in any case, small house, I civil partner anyway. And total is a duration of relationship, total is a nature and extent of common residence. Okay. Okay. As whether a sexual relationship exists, usually that exists, you can the degree of financial dependence. And this shows the ownership and acquisition of their property. No to continue to tell such mama. In arrangement, you airport. I just about encourage a and that's what I would do. I can't get a mission. What was
arrangement, what was your mind? What was in your mind? Saka hanzi tinotarisa kuti kana vanhu vakatenga common property, sure vanhu vanga vachitarisira kuti vanenge vari vese for a long time. Handiti? But kana then zvikanzi the degree of mutual commitment to a shared life. Murikona nyaya iri kunyanya kutonangisa kuvanhu vanga vachitaridza kuti vakatogara vese forever, kwete vanhu vari kumbochaya mapoto vozodzokera kudzimba dzavo. Alright. Okay. Then the next thing has the care and support of children. Sometimes they are children, sometimes they are not children. Then chinzwa iyi manje inonakidza anti-selling. Hanzi the reputation and the public aspects of the relationship. Reputation as in your character, munhu kana kuti the reputation of the relationship. I don't know that zvatinoita isusu kana tiona vanhu vatoziva kuti havana kuroorana vari kuchaya mapoto. The reputation is not a good reputation. Saka kuti tinototarisa kuti pamaigarisana ipapo, what did people think? Hama dzenyu dzaifungei, next door neighbor aifungei, as part of whether to consider kuti was this a civil partnership or not. Mona kuti method dzacho dzakanyanyisa kuoma. The test is hard to pass. It is. I think that is where people got confused. Pakuti mumwe ari married and then murume obudamba onogara ne-girlfriend fall under civil relationship, probably because of the duration of the relationship, the nature of the relationship, my sexual relations, my degree of mutual commitment, common properties amuri kutaura idzodzi. Saka I think ndo pakaita confusion yekunge ma-girlfriends akubvumirwa pakushare zvinhu, and yet we really didn't know the nitty-gritties as you elaborated. So the law is not trying to promote, the law does not moralize, but it's also not trying to promote immorality. Okay. Ndosaka vapinza mukangoona zvinhu zviviri zvakataurwa nemutemo uyu zvinotokutaridzai kuti the nature of the public nature of the relationship zviri important. Ndonyaya yokuti was there a genuine domestic basis. Mukaona munhu achiti genuine, kureva kuti vachatarisa pfungwa dzako kuti waigara nemurume uyu, were you genuinely believing that this was your husband? Iwe were you genuinely believing that this was your wife? Kana kuti maitoziva kuti muri kuita mujolo zvenyu, even mujolo wacho wakaita 5 years. Okay. Mukazotarisa the other thing again ndezvekuti the reputation. Why is the law worried about the reputation of a relationship? It's moralizing. Iri kuita kuti vanhu vari kuona here kuti makaroorana kana kuti vanototora kuti akabvisirwa pfuma uyu, saka unotogamuchirwa chero kukereke kuti iwa murume wake nokuti vakatobvisirana pfuma. Ko vari kugara vese vanogamuchirwa kukereke here? Of course not. Okay. Yeah, so the law saka mutemo unototarisa zvese izvozvo kutaona kuti ndizvo here kana kuti kwete, and to also show kuti the law was very serious about registration yema-marriages. Handiti? Yeah. Kuti not only is it important kuti ubvisirwe pfuma unoorwe, but take the extra step yekunoregister because varikutaura kuti very soon hatisi kuda kuzonzwa kuti kune mauklu unregistered customary law union. Hatichade because there's too much confusion. Izvo zinyaya dzekupuro, nyaya dzei vanhu people are just being unfair to each other. But we want all marriages to be registered to show how serious they were. Vakatopa mutemo, this same act inotaura kuti pamunobvisirana pfuma, you are given 3 months within which to register your marriage. Okay. Number 1. Okay. Number 2, vese vakangobvisirana pfuma vaya vari kukohomedzwa kuti they're being encouraged kuti go and register your marriages. I don't know what will happen if you don't. Kana kuti mukova wemutsa ukavharwa, handizivi kuti zvezvizorevei, but mutemo iyoyi, this same act is actually saying go and get your marriages registered. I think so that my situations are predictable. Advocate,
I hope vanhu vari mucomment section tiri kunzwa zviri kutaura advocate. Ndanchikumbirawo mungodzokeredza zvamabva mukutaura zvekuti ukanga wabvisirwa pfuma after 3 months of kubvisirwa pfuma zviri kunzi enda unoregister dzokorodza ipapo futi vanhu vapabata. It's okay. Saka zviri kutaurwa nemutemo uyu uri kuti pamunobvisirana pfuma paya you are supposed to register your marriage within 3 months. And kuregister, you know, register either chiti ndiri kuregister kucivil marriage kwatiri kuti one wife one husband kana kuti tiri kuregister kucustomary kwatiri kuti many wives polygamous. Okay. But either way you are required to register your marriage. Pamberi pazvona I understand maybe while I am there. Vanhu pane vamwe vari kutaura kuti hakuchadiwi pfuma handiti pfuma haichabhadharwi. Zvakataurika izvozvo patakadiscussa it was saying. Regai ndipindure iyoyo. Civil marriage yakauya nevarungu muna 1890 vachitanga kutsika muno ichiri Rhodesia yaZimbabwe handiti. So they vakawana kune customary marriage which was always potentially polygamous. Munhu aigona kuita mukadzi 1 kana kuti aizogona kuita 2 kana 3 kana 4. That was the cultural law, customary law yanga iri muno muZimbabwe. But ivo pavakauya hatichapinde muhistory yakanyanya, but vakauya vachiunzawo civil marriage which is one wife one husband. Sekuunza kwavakaita machechi. Sekunza kwavakaita machechi. Ndizvosha handitika. So iyoyo one wife one husband because yakauya nevarungu havabhadharirani pfuma. Yes. Havabvisirani pfuma. Haisi hatina kubvisirwa. Therefore andiselina munhu wese anocontracta a civil marriage, there has never been a requirement to pay lobola. Yes. But because isusu we are very cultural and very customary, atitozvigamuchiri pa culture yedu kuti vana vaviri vari mane 19 years mane 18 years vatotorana neshamwari dzavo vakaenda kwamujiti vakandosainisa kuti isusu taroorana. At law that's respected, but socially it's not. Vasina kubvisa pfuma. You see what I mean? Saka you see kuti out of practice, that was not the law, but out of practice munhu anobvisirwa pfuma ozoita anochata kana kuti anzida kwamagistrate ozopiwa inonzi this certificate after atobvisirwa pfuma. But it has never been a legal requirement kucivil side, nekuti civil side inobata varungu, maIndia, maChina, malocals, so there was never that requirement for all because yaibata macultures is. Okay. Saka pazoya mutemo unoyu ushu hauna zvawakachinja. Still kucivil there's no requirement for all. Hazvina kuuya nemutemo munyuwani uyu, zvachingoripo. But out of our own practice tisu hedu tinobvisa pfuma vanhu vozoroorana, and tinotozviziva kuti socially taishara zvereputation. Socially ukasabvisirwa pfuma mukangondochata uku kufamily kunotota ndizvozvo hauna kuroorwa zvatinogamuchira muculture yedu. Saka ndopapa panomboita machinyi conflicts of laws. But zvirungoitika munyika imomo zvichienda, but this new act did not take away roora. It was never there kucivil side, but it is always there kucustomary side. Hautopiwe chitupa ichocho usina kuprova kuti ndakabvisa roora. Right, kucustomary haupiwe chitupa usina kuprova kuti wakabvisa roora. Kucivil unopiwa chitupa usina kubvisa roora. Chero usina chero wakabvisa. Asi ndingoti out of our practice nezvinosetawo kuti muchato wako uve nani kuhama nemusociety, munhu anongobvisirwa pfuma. Hazvisi pamutemo, but it's a cultural, I suppose, requirement. It's a social requirement. Okay, saka vanhu 2
vakaenda kunotsvaga kuchatisana voshedzavo, vamwe varume vanochatira kukoti voshedzana. Paya panobvunzwa kunzi pana ane chekutaura here, baba vemukomana vosumuka, baba vemusikana vosumuka voti mukomana haana kubvisa roora. Pakadaro vanochatiswa here kucivil, because it's not civil, because it's not a legal requirement to have a civil marriage. All right, okay, got you. But baba vanogona kungoti kana mukangochata ndisina pfuma ndaona ndisina pombe mabhachi angu asina kuya, according to me hauna kuroorwa ende votaura zvavanotaura, which are the repercussions which people avoid, then vanongoti regai tiroorwe tozondochata. Okay, got you. So that your marriage is acceptable within your family and within society, because that cultural practice is still there, even though civil iri kubatawo ma nationalities akasiyana wanting to be fair to everyone. Yeah. Then the other thing, and just to show you how serious the court is about registering marriages, all chiefs, all local chiefs are now marriage officers according to the new act. Machief as a marriage officer. Vanorooresa vanoitisa marriage ipi apa? Civil, customary. Vanoitisa customary. Okay. Vanoitisa customary. Civil achiri kuitwa kwamagistrate. All right. But kungoitira kuti vazhinji vekumamisha, they don't contract civil marriages, they contract customary marriages. Yes. So in order for it to be easier for them, kuti va register, vakati you don't have to travel to Kwekwe or to Harare or to wherever is your nearest town kuna magistrates. Unogona kuenda una chief, motondopiwa bepa renyu motoita zvinofanira kuitwa. Okay, saka kana muchiti machief akubvumirwa kuita customary marriage aya. Pane fundiso here dzavakapiwa before vasati vanzi makubvumirwa kuita, ende vanotosainisa here certificate riya repolygamous rekuti iwewe inini Serena ndiri panumber 1, advocate vari panumber 2, Hidza Marweye ari panumber 4. Vanotosainisa chose, because there is no other person who will sign except him. And it is marriage officer ekumachechi, mabishop, mapastor, their marriage officers kana chechi yavo ikavapa mvumo iyoyo. In as much as that, uko machiefs ava marriage officer, pamberi pazvona maambassador ese ava marriage officer, kuitira kuti imimi muriko ikoko kana muchida kuita enter into a marriage, you don't have to travel to Zimbabwe. You can actually do what you do there. Motopiwa certificate kupi ikoko. Saka inini ndinokutogona kutsvagawo bhururu wangu wechirungu kana ndichida kugadzirisa nyaka totoenda kuembassy yeZimbabwe totonororana. Motoenda kuhome office. Kuhome office vanoda zvakawanda. Pandanzwa pamataura kuti maambassador, ndikafunga kuti tinogona kuenda kuembassy. Confusion. Don't go to ambassador or home office. Ambassador, and then una ambassador. Office ambassador, yoyo anotobvumirwa kutokuti do you. Imi muchiti I do. Kuzama kuita divorce the office of the marriage officer, so that azvichanetse vanhu kuti vandoregister, vanhu vaifamba nzendo kuregister. You see, and it was so hard, and tokoti zvigoshero ipane zvakawanda tofana kuinda nasekuru nhingi ike zvino vanogwara, saka kuti saka ngativamirirei vakazodii tigozofamba, because panofanira kuva I think a person or two who can positively swear kuti munhu akabvisirwa kumashuva vaviri ava vakadini vakaroorana. Saka kuzounganidza gurumwandira iroro muchienda kumasvingo uko muchibva kubhikita, it was hard for people. So they did not register. Vaingoti akangobvisirwa pfuma akaperekwa, done and dusted. But at
know this woman is not protected. Wow. Muri kutozvinzwira hanzi kumaambassadha vakuchatisa vanhu votomupiwa certificate yenyu yakanzi wedded at Buckingham Palace on so. Saka maambassadha vane mvumo nekuti zveshuwa tanga tiri maproblems ekutravhela kuenda kumusha kunoroorwa kunochata kanistori. Ndizvozvo. Yes, Pesi, ndo zvavari kutaura kuti kuembassy yedu yeZimbabwe kunyika yauri kwakubvumirwa kunochata. Ndo zvavari kutaura. Wow, thank you for that highlight, advocate. Aiwa vachi vedu vakutomhanya kunoregister zvitu. And ndizvozvo. So what I can say, civil partnership soko anza kwenderesa kugena kwemeno tizogera ikoko and Selina. What I found interesting in this whole arrangement, I found this so interesting. Okay. Ndechekuti ndione. Let me just read where it goes. Ndopakambokasika vanhu ipapo. Hanzi, let me go there. You're okay, advocate. Alright, shall I send the... Alright. Saka. Go on. Regaintivere ngemunhu. Zviri kunzi pano. Hanzi, where one of the people in a civil partnership is legally married. Do you are ku diaspora? Ari kugara na boyfriend. Kana tari kugara na boyfriend. Jones where a civil partner is legally married to someone else. When the court is looking at division of property, of assets of the civil partnership, and it inindiri kuno and Selina ndakarorwa nehanzvadzi yenyu kuno. Sorry, ndakarorwa nehanzvadzi yenyu, but hanzvadzi yenyu iri ku UK kwairi kushandira achitibira mari. Then inini ndiri kugara neboyfriend kuno. Right. Zvinzi kana tarambana kuno takunetsana kuti iyi property yangu, motikari ndeyangu, mari iri mubhengi ndedzedu tese, handitika. Hanzi the court kana yakuita determine kuti zvinoshewa sei pakurambana kwedu. Chinzwai. Hanzi the court shall pay due regard to the rights and interests of the spouse in the civil partner. Of the spouse of the civil partner, and ensure that its order shall not extend to any assets that are proved to be the assets properly belonging to the spouse of the civil partner. Let me try and explain that. Okay, I got you. Explain again. Kuti inindiri kuno ndina George, I hope hapana George online. Ndina George ndiri kuno ine. Boyfriend. Boyfriend. Imune murume ari ku UK. Mati? Imimi mune murume ari ku UK asi muna George wamuri kugara naye kumusha. Ndina George wangu ari kunokwa nditika kana tazokonana naGeorge mucholo wapera, whether after 3 years or whatever. Kana tonetsana toenda kukoti. Remember nyaya yecivil partnership tataura kuti inongosimuka chete pakurambana kwevanhu. It's not a legal status. Okay. Which is acceptable by any law in Zimbabwe. All right. Saka uyabva aenda woti inini I was a civil partner to this woman. Inini chiti he was not a civil partner. Kana chero ndikati yes he was. Koti painenge ichitarisa zvainofanira kupa George, ichatarisa kuti uyo ari wangu is he not going to be prejudiced nekusheyana kuchaitwa zvinhu zvangu ine naGeorge. Ichatarisa kuti murume ari ku UK haasi kubatirirwa here
pakushayiwa kuchaitwa. Okay. Because perhaps mari dzaitumirwa nemurume ndodzandaishandisa kutengera uyu ndodzandakashandisa kutengera uyu iPad pabirthday rake. Okay. So it means ndiri kushandisa simba remurume wangu ari muUK to benefit this civil partner. Yeah, I got you. Ndazvinzwa. No, we actually, while we are protecting the civil partner, the first person we are going to protect is the husband. Oh. So I'm trying to say when you have looked at everything and summarized it, this act, this new marriage act, chapter 41, civil partnership, it's a very, very good law. Small house so not much changed with the new act. Maybe chakachinja inyaya yekuti marriages awatachiti chapter 507 yange yakamirirwa neact yayo yega yamunobata muchiti ishi customary marriage act. Okay. Then chapter 511 yange yakamirirwawo neact yayo yamunoti iyi 511 and this even zvino hakusisina 511 hakusisina chapter 507 dzese angoma chapters in this one act. All right. Wow. Yes. And this one has also included marital Islams. Avanoti qualified civil partnerships shidaro but zvatisi kushitaura hedu zvanhasi. But arikupinzawo mamwewo religions maybe angasiri very well catered for in our laws. In our laws, okay. And yet they are there, yes. And yet vanenge varipo vakakosha nemabeliefs avo. Wow. I think, after all that explanation, Advocate Nyari, we are talking to Advocate Nyari Maphosa today. But we try to honest energy marriage act. And ndikuona patakataura marriage act yamakateerera iya yataideliberata tichinyeperana pano. I think what happened is sevanhu tisingadi kuverenga takangonzwa information, and actually what we did even on that day, we chose to hear what we wanted to hear. Anashawo akafarirawo zvawo. The problem is after that act after that marriage act yakaputwa into law, I am not sure hangu if kwakaitwa zvidzidziso zvekuti vanhu vambo enlightenwa on the marriage act itself. I doubt that, therefore munhu nemunhu aingomhanya nezvaangofunga kuti iye ndo zvataurwa ndiye omhanya nazvo. It's so unfortunate that I even did a live neaudio yandakatenge ndatodzwawo ndikatobeliever. If you hadn't come to say, oh, Auntie Selina, it's not it. Do you know kuti between that time and up to now, I personally take the responsibility yekuti I led people astray. Because we don't have people that are teaching us, enlightening us, so that we understand just like you have done today. That's why like I'm telling you, not just people have gone on radio saying things like that. Vanama followings are really huge. They have gone out there to say my way, pakaita panic. Take advantage of the fact that people are so interested in this topic and they were getting a lot of following and likes for whatever. People for whatever reasons. Sure, I can. After Jama explain, I can see kuti if you can come to untangle what I did, honestly, I bet you vachikumhanya nezvatakataura musi iwoyo kuti my girlfriends akubvumirwa marriage. Audio
just was the last week or the week before. The week before. Yatenderera yatekeshera. Yatenderera. Iri kumanya mumagroups. And yakatsiga chose, but haina chokwadi. Haina chokwadi mairi. Yes. Okay, touya kumubvunzo advocate. Kana mapedza yenyu kuexplaina touya kumubvunzo. Vane mibvunzo nyorai mibvunzo yavo. Regai nditange neLisa Hurei ari kubvunza kuti zvatiri kunzi tiri kukwanisa kuroorana kumaembassy. Can we divorce kuembassy? No, the divorce court is always the court of Zimbabwe. All right. I have not read anywhere you can now divorce for embassy. To encourage people to register their marriages, so they divorced that authority. Even my church, anyone. I think people for more church a marriage officer within the church, they will be allowed. They tried to spread it out as much as possible so that people mutemo kunzi ndendo register vanhu vasaomerwa nekuteera mutemo yo. Yes. Asikana makudivorce munonanga kumusha uyu ari muEthiopian yake uyu ari muEmirates yake makananga kumusha ndoko munonodivorcera iko. Makananga kumusha. And by the way, it shouldn't even be that hard because you can still divorce muri koko mchishanda na lawyers ari kuno. Whoa. So you don't even need to come here. Yeah, you don't need to come here. What can you do with that through my affidavit, my power of attorney, my lawyer say you whatever it is. It's not a problem. Okay. We are this way. Then we assist you. How do you actually do it without the pain of coming here and the expense? Okay, regaiti kozotora number dzenyu Facebook page yenyu taakunopedzisira and ari kubva pano padiaries achienda kuna anti nyari kuzonobatsirwa. Tichakuudzawo kuti unotaura kuti wabva kudiaries ndauya kuzobatsirwa asi hazvisi zvemahara. Pana chemahara izvo hazvisi zvemahara but vachatipa nhamba dzavo neFacebook page yavo. Anti nyari mune Facebook page kaini tinozoitaura pakupedzisira. Pana someone ari kubvunza zvikanzi if someone is customarily married to a South African, can they register their marriage ku embassy ku South Africa? They can, as long as one of the parties to the marriage is a Zimbabwean. Okay. It's something that you can do. All right. I think it was a time of kuti kunoku ndinogona kutsvaga bhururu wangu ndoenda kuembassy tonororana. Asi regai ndibva ndagara ndati kunoroorana kuembassy hazvizvo zvinobva zvaita garantii yekuti mapepa ako ari kubva aita nekuti maroora. Hatibvunze madetails fanda munhu tichaisa. My details, I'm certainly going to give my details in in terms of adultery. Why could I divorce? Panodiwa proof here kuti mumaka commit adultery. Okay, Selena. Yes. I think I'm going to tell Rapaka there was a scenario Yamanakarambica 1966, 76 Shidaro. At that time, divorces were blame based. Waifana prove kuti munhu wako akomita adultery kana kuti aita zvimwe zvinotyisa mumuchato. But now the law has changed. Unfortunately, unfortunately, divorce is now so easy. Mushawana kuti the reasons for divorce, it's now in the irretrievable breakdown of a marriage. Yes. Kune vanowacha TV, inongonzi irreconcilable differences. Havatongodi kuzvinzwa kuti zvichii, what are those differences which are irreconcilable? Yeah. So, munogona ngoti the parties have lost all love and affection for each other. Hatichadanani isu, pota imbokufungidzira kuti rambai makaroora nayo musingachadi. Munogona kuti someone has been in prison, I think it's 15 years continual. Unobvumidzwa kutodivorca.
someone aita mental illness, mental incapacity, unobvumisa kudini kudivorce. Kuna ma-reasons, kuna ma-reasons akawanda, but you understand kuti none of those reasons says adultery. It's no longer a requirement for divorce. And it is not it will most likely not affect the court in terms of how it distributes property between the two of you. I hope I can come back and explain in community of property, out of community of property. Yeah, I think we should have another second session here. Issues of footing. Sure. Is child's birth certificate needed when divorcing? No, is it needed? It is needed, definitely. Okay. It's actually needed. Because we were married under chapter 511. We were blessed with 2 children. Ultimately, men chizotariza kuti vana venyu handitika paya kuti kana mako apply kukoti kuti tikuda kuti uyu mwana aite who shall be the guardian, who shall be the custodian. That's a big change and a big responsibility. The court needs to verify kuti ndimi vabereki vemwana mavona munhu anogona kuti tine vana vatatu and then otonzi chipiwa guardianship kana kuti custody ivo vasiri vana venyu muchitoita henyu zvechild trafficking. Saka you have to prove kuti vachona vari kutotaura zvedivorce vana vamuri kutaura vana venyu shuwa kuzi mazita enyu anenge akatonyorwa ipapo. Okay, pane mumwe mubvunzo wambouya futi muchiri kunyanyo explainer anga achibvunza zvecustomary marriage. Saka anga achiti ukaita customary marriage, uye handiziva kuti munokwanisa kuupindura here. Anga achiti ukaita customary marriage kuri kunzi waenda kunze kwenyika kuma vanhu vari kuuya nemaCOS. Customary marriage yako inoshanda here kana wakuda kuunza munhu wako iwe une customary marriage? Selina, that one, it's something that I might need to check on. Okay. But a customary marriage which is registered should be okay. But I'll say that with a disclaimer. It's something I can go and check. Because nakangozvibvunzwa kuti ndeipi marriage inogamuchirwa. Definitely uklu haigamuchirwi because haina certificate. But kana iri a registered marriage, it should be able to be okay. But izvozvo inini ndechinotanga namboconfirma handiselina ndisati ndachitaura with authority. Okay, Maisa disclaimer. I understand. Yes. Okay. Otherwise, handioni kuti why should it be made unfair and difficult for people who choose kuti they want a customary marriage which is legal in Zimbabwe, which may be legal in South Africa, only because you are not in a civil marriage, we don't recognize this person. I'm not sure about that. And as long as kana vanhu vacho vakanyorwa kana kuti munhu wacho akanyorwa pacertificate, it's proof enough that they are married. And in fact, kana muchiroorana kunze kwenyika, I may as well say that chinenge kwakurequirwa inonzi certificate of no marriage. Kare zvazvisingaitwi izvozvo, but tinongofonerwa kuno kuti tichagirewo certificate of no marriage. Saka it means vanhu vari kurooresa vanhu kunze kwenyika havasi kudawo kutambwa nyowani nevanhu vanoti akaroora kuno obva andoroora uko achingoti ndiri madifferent countries. Vanenge vari kutotanga vadzoka kuno voti first of all get a certificate from the registrar of marriages that you are not in the record as being currently married to anyone before you want to contract another marriage kuno, which is like a civil marriage. Okay, yeah, certificate of no marriage. I think ndakangoinzwira kuma Nigerian. I didn't think kwedu ku Zimbabwe, apply. I'll give my own example of when I went to register my second marriage, because it's staranguripa birth certificate arizi riro rapa ma-ID yangu. Saka panga paine difference of surname. Saka they needed proof of kuti
ndakaadopta zita remurume wangu sei ndisisiri kunikirikira. They actually needed because I said he passed away, and they actually needed proof here, death certificate rake. And then my husband, he was divorced. They needed proof here, divorce certificate. Right. So ameno kana zviri izvo zvamuri kutaura proof of no marriage izvozvo. Izvozvo inini ndozvandachitoti tinombonzwa kuchipiwa ma-requirements because ma-clients anofona from outside the country vachiti kuri kunzi kuri kudiwa a certificate of no marriage. Okay. Saka I think kwakubvunza from whatever country it is, what will constitute proof that you are not married. If it is a divorce order, that is fine, but a divorce order is not a proof that you are not married. It might be proof that you are no longer married to that person you divorced, but you might have contracted another marriage. You will not have that divorce certificate. Saka maybe this is something chandikati it's developing in law kunoku, but we have been requested and tikatombobvunza uko kuti pane chinonzi certificate of no marriage here. Handisati ndambochionawo, asi I think maybe it can be an affidavit. Pane vamwe vakazoti pane a man who wanted to dispose of his property in one of these countries, and nobva takunyoregwa kunzi, can you tell us kuti are marriages in Zimbabwe in community or out of community, because they didn't want him to do it outside of his wife. Asingazivi. Saka ndezvimwe zvinhu zvekuti the courts ikoko, sorry, the ones who are asking for those requirements ikoko, they must tell the person kuti what will constitute something that will prove that you are not married. But in personal certificate of no marriage, maybe but that's another thing worth investigating. No, Nigeria in a certificate of no marriage. I think dokusakala kana votaura vanenge vachimbotaura vachidaro, so kungoti there are times when we think kuti my laws in all countries are the same. Yeah, I think that is what people should know, kuti my laws in different countries are as the same. Fortunately, vekuno havo, when it comes to checking zvinhu, vanenge vari very good at checking zvinhu. Like in the instance of my husband, achiclaima kuti ari divorced, they can simply check back marecords avo ekuti akadivorce haana kuzoita remarry. But in countries where records are in shambles, honestly, that would be a bit difficult. But proof of yekusarora iyi ini ndakainzwira a long time ago kuma Nigerians kuti because I have heard it being requested. Definitely kuno kuti nofona vanhu vakawanda vachiti proof of no marriage. Inini ndingati in my practice handisati ndambondotora proof of no marriage. You know what I mean? Lorraine kuchepa ari kuti Zimbabwe has it, it's a non-marriage certificate. Ndokutaura kuti inini pamaclients andakarepresenta there was no requirement for that, but ndinonatsokuzwa kuti kubvunzwa kwairi kuitwa it must be dated. Okay. Saka unogona kuibvunzwa iyoyo, but ndiri kuti whatever country you are in, vabvunze kuti what will you accept as a proof of no marriage. Mama countries they don't require that. Some countries do, and then you can go and obtain it from the registrar of marriages. Okay. Yeah, vanhu vanenge vakutsinira kuti in Zimbabwe there is a certificate. I think so. Only top macho we are kutsinira, but probably certificate risingangozikanwe kana kuti certificate raunongoenda kunonzi kuma. You know what I'm thinking in terms of this marriage, in terms of this certificate? I'm thinking kuti unongoenda kuma vanonzi chikuona sainisa manhingirikini Notary Republic. Vanonzi mai Notary Republic. And I'm thinking kuti unongoenda ikoko unoitirwa certificate of no marriage, but hurumende chaiyo I don't really think it's there.
I don't think is there. As a Selena, I think I also put a disclaimer on that. Okay. I say so simply because in an uncertain day it can be a certificate. It's a paper, usually a certificate. But it can be a stamp. A stamp is a certificate. Okay. On a document. Yeah. Maybe let's say I'll go and check. Maybe try and bring a document so that's talking of then we can also show it here online. So that's why I know not this is what it is. But like I'm saying, okay, different countries may require different Honey Top, unfortunately, phone number and ikushandiswa naAdvocate ndio the only phone number, so I cannot put a phone number. Saka, I think we should make a date. Once you get it at the Home Affairs, Honey Top. Okay, if I say disclaimer, she will go and check. Thank you so much. Vata Advocate kuti. Vaisa disclaimer, she will go and check. I think we should make a date and then you come to explain more. Zemano also explain. Out of community of property. Auntie, I want to be talking to people. I think maybe Tkawaya next. Let me just say. Per weekend ndopanganyanyo ite vanhu stereki. Vanzi mukadzoka pari per weekend. It's not a problem. Okay. Tikatoda kutaura about my estate. Tikataura about my wills. Tikataura about putting immovable property in the names of children. Tikataura iyoyo because ine moto futi iyoyo. Ndoma trust. Oh yeah, ayo has my trust. Has my trust. I was my trust. Kutoisa property cheo tonyereza sare mwana. Toda kuitaura iyoyo because vakawanda vanozopinda mutsekwende. It's okay. Discuss last time. We would begin to hear it from you. Okay. It's okay. Then we want to talk about in community of property and out of community of property and prenuptial agreements and anti-nuptial agreements. We want to talk. Zimbabwe kune prenup here, Advocate. Prenup anoitwa kwese, but they are more popular in South Africa and the UK. Yeah. Why? All right. Okay. We want to say why you propose that. Then we want to talk about okay. You know, in terms of the law, how did it change? We want to talk about women attaining majority because before 1982, women were children forever. Perpetual minors. Okay. So we need to understand and just those general things. Wow, I can't wait for that. Chichiri kunze here imba yemuchato because pane vamwe vakamira neimba yemuchato title deed riri muzita remurume kana tiri muzita remukadzi. What are your rights in marriage in terms of imba yenyu yamuri kugara but isiri muzita mako iwewe iri muzita mespouse? Wow. So we want to talk about that as well. Aiwa, iyo ndine ndakaimirirawo nepamawiri apa. We'll talk about that as well. Wow, I think it's a pari per weekend, Advocate. It's okay, Auntie Tinongoronga. Inini pawiri apa. Nepa imba yamu zvamapedzera kutaura pane nyaya. Izvi zvema immovable izvi pawiri apa pawiri. Pane nyaya because there are some laws people are not aware of. Because the laws keep on changing. They keep on changing. And we don't update ourselves. And then, famba ne old law. And probably yet law yakatochinja kudhara. Wow. Kwanhasi I think tinomirira pano. Advocate. Ukanzi lawyer. Uri lawyer. Kana kuti uri advocate. Do you cover everything? Yes. You do. Kana ndiri lawyer
Yes. In I run a law firm together with 4 partners. So, so and Kushi. So we cover everything. It's important that we know, but disclaimer where I can say something with authority. I'll go and research so that I teach and misinform the people. But otherwise, if you are a lawyer, or wherever else you are trained, which is a convention, you have at least the basic laws and especially my family laws. Okay, Saka, you can actually kana munhu auya nezvemarriage zvake zvaanoda kuti zvidhirirwe nayo, you can deal. Kana ndauya ndichida kuitirwa matitle deeds angu munobata futi. Absolutely. Munobata zvese. Tinoita zvese and shamurutaura izvozvo mainly family law, property law, zvese malaw zvese tinoita. As a lawyer, I am not required to know every law and every change, but the client panouya, we then go and research, but has anything changed from Shandaiziva last time? Double check and I bring myself up to date, I advise the client properly. But session, I want to know can you marriage? In all honesty, not much has changed. It was just sensationalized and emotionalized. Okay. But kana wachinjawo tokudza kuti mutemo ine zvinowakuti so that everyone is up to date. Okay, mune Facebook page here, Advocate? I have a Facebook page, anti-cellular. What's Advocate Nyari Maphosa? I can actually say hello on here so that. Then I'll pin it. Okay. Advocate, one page that you can follow, and also I think mukatipa number dzekubasa kwenyu. Please not. Let me dzokorodza kuti please not. Let me pin this first. That's her Facebook page. Kwamunonyanyitsonodzidza zviri broad zvokuti vachadzoka futi vachitiudza zvema-estates, ma-wills, ma-immovable properties, ma-heirs. Vari kudzoka futi vachitiudza izvozvo. But if you follow her on her page, Advocate Nyari Maphosa, munoona some more. Kana uchida kushandirwa nyaya dzako in terms of law, inini ndichatowabata, ndine yangu yandoda kushandirwa. Kana uchida kushandirwa nyaya dzako, hazvizi zvefree. Musazoenda muchinoti ndakakunzwai paSIS MELLY's diaries ndoda kushandirwawo, wofunga kuti ndezvefree. Hazvizi. Mukaenda kupeji kwavo kunofanirwa kunge kuine phone number dzekubasa kwavo, movabata ikoko. Asi ngatingoregai kungoita chijairira chemungobata pasina zvine musoro zvauri kuda. Munhu ane basa rekutravhera zvokuti vachifambira nyaya dzavo dzevanhu. Saka let's respect that. Advocate Nyari Maphosa vatanga tiinavo nhasi. Advocate, tisati takureleasai, I'll make a date with you per weekend pari kutaurwa nevamwe kuti ndione kuti makasununguka zvakadii kuti mudzoke muti nigirigire futi. Go and follow her page. Go and follow. Consultation fee applies. Thank you, Vicky. Consultation fee applies. Kana uchienda kwavari. And I'm gonna follow number dzaiswa number. Ndadzimisa papiko dziripi number. I saw number it's ndrakupina. Number dzavo idzo. Saka page ravo rakanyorwa kunzi Advocate Nyari Maphosa. Number dzavo dzekubasa ndedzo dzinoti 00263 2422 50621 up to 4. Ndo number dzavo idzo dziri kuramba dzichingopinda mucomment section. Kana uine zvelaw zviri kuda kudhirwa nazvo, tina Advocate Nyari Maphosa.
pano tine system yekuti kana wavanzwa panoka zvakatonaka zvakadaro, nekuti vakangokuvhiringa aiwa pano unotiziva kuti tinongodzoka nawo pano, ndozvazvakanakira. Saka batai advocate Nyari Maphosa. I'll make a date with her and then I will announce kuti izuwa ripi Saturday kana Sunday ratiri kuuya uye inguvai dzatinenge tichiuya, so that ndanzwa kuchema kwenyu, you are prepared for the weekend. Advocate Nyari Maphosa, thank you so much for availing yourself on this platform. Masiya zvamamuchita zvakawanda. Thank you so much. I look forward to you coming back over the weekend. Ndichakubatai kuseri totaurirana time. Thank you so much. Thank you, Auntie Selena. Thank you, everyone. Good night. A very good night to you. Tawanirwa Nyasha anyway. Kana muchiona vemitemo vakubata vakati aiwa Auntie Selena rega ndiuye nditaure zvandakanzwa muchitaura zviya handizvo. Let me take this opportunity to publicly apologize. Ina hangu handinyare kuapologize kana ndiri in the wrong. Handinyare kuapologize. I want to publicly apologize. Kuti audio hiya yatakamhanya nayo handizvo. Saka pa weekend motarisira advocate vachidzoka kuti tikurukure navo pamusoro pezvavataura izvi zvema-estates, zvema-wills, zvema-immovable. Kazhinji kunyika kwedu uko hatiwanzozvitarisa izvo zvana ma-will izvi, hatiwanzozvitarisa. Anyway, ndipirewo advocate Nyari malove nema-likes nema-thank you mucomment section, kungosiya zvavanga vari kuti vauye kuzokurukura nesu. Vaita havo zveshuwa. Tadzidza zvakawanda. I think we have unraveled and unraveled the real thing. We had dismissed what we discussed. Again, I do apologize. Saka pa weekend tinenge tinawo. Vapewo malove nema-likes kani advocate. Haikona yekunyimira kudaro muna asiya zvaari kuita netime yake kuti auye kuzokurukura nesu. Aiwa, thank you so much, advocate. Until we meet again over the weekend in our second program with Advocate Nyari, it's a very good night from me. And thank you for tuning in. The name is Auntie Selena. Good night.